Ini ndonzi Anatolia Mngwariri. Tine mwana wedu akashaikawo muzukuru wangu anonzi Ropafadzo. Ndoguva rake. Tikona rakavigwa pasina mamwe makuva vakamira sei? Ayo mamwe makuva aripo. Aripo? Arimo mukati. Ndopanovigwa anoadi. Anasekuru wetu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri munzvimbo yemusha weSeke. Vanoziva Kwaseke ndo kwatiri muzuva ranhasi. Nhau yatafambira haisi nhau inofadza, inhau inosuwisa. Kutaura kuno tine mwana wechidiki akafa, akatovigwa pari zvino under unclear circumstances. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sakuona Sokostini. Right, Andrew unjani? Mina ngiyaphila. Hayi ngiyakubona. Salibonani mule eZimbabwe, siyajabula ukuhlangana lani namhla sokungelinye ilanga sihlangana njalo phela sisemzini wakoSeke ngale abangabhayiza ukuthi kungaphi usiya eChithungwiza khona ngale. Indaba esilayo namhlanje ayisondaba echazayo, indaba emangalisayo elusizi njalo nje eyomntwana obhubhileyo, kodwa ukubhubha kwakhona akuzwisisekanga. Yiyo phela sithe sibuye namhlanje ukuthi sizozwisisa ukuthi kwahamba njani. Elami igama ngoThando, intombazana ingiyako Ncube. Soko Shumba munhu achangofa otowanikwa adyiwa. Hanzazviko. Tinoziva nemaconditions vanotaura vanoziva zvechirungu stereka vanoti kune condition yakati, kune condition yakati. Saka ipapo tingangoda kuzoziva futi kuti inonzi chii condition iyoyo kuti munhu afa saizvozvo munguva diki diki makuzoda kuti muchitarisa kuti mwana uyo akamira sei otoona divi rese radyiwa. Nguva diki diki kavanogona kufunza kuti kana kuti mamanzi kana kuti chii minutes mwana asiwa mumba. Aiwa, tiregedze kutaura izvozvo isusu tinzwe nevaridzi vepano. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nditwa Valeri Mungwareni. Nditanga kurwara mwana wangu zvakangoita aingoti kurutsa. But kurwara kwake kwakusinganzwisisi kuti ari kurwara kana kuti ari kudii. Aingorutsa but kutamba nevana aitotamba tokambaira todisi zvaingoita mazuva ese. Patoti kumazuva rodoka pandatoti makoti ambotidye zviri nani. But hanzvizoti manheru achadya here. Manheru takunonobika porridge takunonompota adye. Babakevwa vasvika. But atogara mubavha watoti anichirega kumupa porridge racho iroro chimomba yogurt adye. Atangopiwa yogurt patase paambodya panamba banana varutsa onanambomba mukaka panamba banana varutsa zvese zvikanzi ndazviona pane problem yemwana chimupa yogurt chete. Patatomupa yogurt yeya vadya vapedza patatanga kutotandara vatanamata tapfugama nevana vangu Omega nanomana Shepherd naiwo nadzai patatonamata tese patamuka ndagara pasi patatota iye vatakutonge action tenga aright zveshe
totengototinamata tonamata zvezviya tapedzi totamba toona movie chiti patoti gare zvakuma12 naona zvawesa ndinoenda kwamadzimai paipakona pembe ipakona vatatosvika vatanonga to varamba wadai nanonga to varamba wadai tati vakarara getese tidzoke tatomira parodha vatatenda kuipizana nderipi apanga ngoti yoti dumbu rake rauradza kuti hamusisina kana chinhu vatatota toenda kuipi rakuma 1 pakutongoti zii mudumbu memi hamuchariri apa pakutanga ngoti pakutamba pepe ndata gendeni kunechi nemuroro wangu tinonzwa kuti chii inanasosiwa kwezi ndana munhu angangoni zenzereka kungoti ndoita sei mwana uye asisi azii mudumbu andena nemuroro wangu vandatomudedzi vanditi chi handeko madzibaba vandati dana ndaziva ndatomhanya kupi ikoko aseta sisi atanga izvi vandatoenda ikoko vatatosvika zvikani mudzoka nemwana afirisa atofa vandatodzoka tona mwana akutorira saunzi yeye kuratidza kuti ati but kweso kwatotonhora kweso but saunzi yangetasi ingechinzvika dzamara ati zii kuma4 baba wake vauya vamuti ikendimise pasi ndinochaga chi airtime watomisa pasi zvakanaka vanga vakambata akavamisa pasi zvakanaka vainochaga chi airtime inini vandatobuda panzvimbo nenomukicheni chinonoitasi nokutidzira moto chonotobadza moto ndonodzokera mubhedhuru ndikuona mwana akatasi aurafe vandatiza ndikazviziva tinibatira pani pandiri vandatomusiya ipapo vandaudza chi tetu ana tetu wangonga tovhawo kumba kwavo kumusoro uku vatouya watoti takona chimwana wandati ndimbomupindai inini ndatitadzatasi kuchinzwisisa watopinda vatoitasi watomuona akaziva cheni mwana akaziva neni kati ndatongomuka kusena akadaiso but baba wake watomusiya memanje hapana kana 30 minutes atasi vamusiye atorohwa faces saka sekufunga kwenyu chii chinogona kunge chakaitika kumwana muri kuti mwana haana kurwara kwemazuva kwa mwana ndichiona kwangu inini ndoona kuti airohwa hafu kusvika kwezi miri wake ikaweradza kuti munhu aitodyiwa chi hafu oti kana kuti nditiza kuti ndenai mundyaka handitosi ndaitombotukwa nani namakoto mwana ari kuita sei haasi kukura tiumba chikafu madyiro ake atidya nhafu kudaso but miri wake hausi kuradzidza auri kudzikira kuti kuzero vatatomboenda kuchipatara vatobayiwa munhu ane gore linji ne6 haasi tombokura kati mwana uyu chii kufamba haasi kufamba angori hafu vanangozongoona mwana aita se anguwazii saka apa tiri kuti mwana akarwara mazuva mangani yekutanga akangofuma kutanga akarwa nezvishiri vamutswa natete vangu akaiswa pachuma vatomuka akatokita angatenge arwa nezvishiri kwe vatanga kukunyapunya vatizii vabvamutswa natete vangu vamukwiza vamuka pechi2 baba wake muna tete vake tete ake hanzadziya baba wake vavauya vaashita futi zvekungofizika nekungoneta zvezvekuti mwe munhu ari kurwara zve vaangochita manheru zvenguva iyoyo vanangopiwa muchi vananzinji mufuridzei nechi nebuti vanamufuridza vaiti ari nani vanati atete mwana achasi anani pechi3 ndokutotanga izvozvozvo paakarwara kechi3 akanga amboswera zvakanaka akatoswera zvakanaka ende takangoti friday tichienda chedu mangwana acho vatomuka akafizika but kuswera kwake kufizika kwekungorutsa ngoti akangopa chimvura orudza akangopa mafuta orudza akangopa mukaka orudza but kutamba itotamba kana mama wangu avo vakatombofura futi vatomuona tetase atotamba tovapa magaba atotamba tikuzozona mwana mazuva rodokaka zvabva zvangotanga zveka kuti achichemaka angani kuti musodza hapana machemero asiriwo kati ari kuonei mwana wacho ndikangomisa pasi vandakati kochii ndokuti amin ike ndimbozviona vandambogara for 30 minutes nyangogara ngoramba ngomisa pasi chete imheri ngomutakura maoko uti zii ngomisa pasi imheri pazvakaitika izvi maigara pano patira taitogara pano iye zvino izvi tikuona pasina munhu chikonzero chii pekutanga baba vangu pavakashaya ende vairwara zvikwadika but ndakagara navo baba vavo vachirwara togara navo mumbomo but munhu angasinyanyso airwara sinomao yokuti airwara nenjereka tichogara navo zvedu mumbomo vane murume wavo
saka pakanga pane mwana mukomana Shepherd mudiki aitorara nawo obva amuka akaita se vachirwara kudai vafa mangwana makuseni wamuka akadyiwa tsoka yese kudyiwa vatofa kumuka akadyiwa tsoka yese ndo pandakatonanga kutorizera zvokudyiwa zvinotanga nhasi kaizvo hazvinotanga nhasi kozi vakafa vese vachinjika handizvonyatsoziva but ndakangoona vanhu 2 chete vakadyiwa kungufa kwavo vakudyiwa kasi isu tiri vapenyu chaitu taitodyiwa kudai vapenyu tingorarama ngumbezi takangofuga mangumbezi kufuga musoro taingodyiwa ngomuka takadyiwa makumbo esai nevana vadiki. Asi imi maimborootawo here kana kuti muchidyiwa kana kuti hasi makonzo here anogona kuuya achiruma munhu? Ndikanyepe makonzo anokuburura mapoto ndo paanotojaira kumapoto ikoko akangona poto yaka kana plate yairi pasi yaingozi uri mapoto ari kupi maplate kwete zvoti makonzo gonzo rinoya ritenge rikufamba nemakumbo turi pamusoro pemakumbezeka rakuzofuma rakudya vanhu so hazvibude. Muchireva kuti pamaizofuma madyiwa maitonzwa something chaifamba tichangorara kungoti tatsikisira musoro pasi achakutanga kufamba pamusoro pemakumbezi kuti chinje kuti vanhu vachirova se vakamuka here kana vanhu vafika ungoziva kuti hapana akuta se ari kurirova gonzero kuti raitesi ribve pachi pamusoro pemakumbezi otanga kuita basa racho. Hongu muri eZimbabwe muri kuinzwa nhau yatinayo. Yabo muri eZimbabwe nthemba liyezwa indaba esilayo lapha ngeyomntwana omncane ade lo mnyaka 1 le 6 months okuthiwa khona uphongugula okungazwisisekiyo umntwana uphongukhala isisu singani siyaphunguzwakala ukukhala bazama ukumunathisa uchago bazama ukumupha lamayogathi kodwa akula lutho okuluncedileyo bathe khona indaba enkulu ekhona ngeyokuthi umntwana lo kathathanga isikhathi bazama ukugijima laye kwabancedisayo phela ukuthi beze ukuthi kungabe kuyini themba libona lo ome phambili nguye umama womntwana uthe umntwana kalithathanga isikhathi wabesethula sebefika khona ngale lapha ade bencediswa khona kwahle kwathiwa hayi umntwana akasekho umntwana sefile bathe khona bengela 30 minutes bebuye lo mntwana lo bemfaka endlini bathe bephenduka phela bezama ukubikela abanye ukuthi umntwana sebhubhile bathola umntwana sedliwe ilihlo lonke leli la phezulu lapha esiphongo kodwa ukuthi okumdlileyo umntwana yini abakwazi njalo nje bakhuluma ukuthi indaba yokudliwa le kayiqalisanga namhlanje kulabanye abadala abafayo labo ukuthi umuntu ungela sikhathi ufile bevula kumbe valiwe inyawo bese bona umuntu sedliwe selunyiwe umuntu sibili sedliwe singazi ukuthi yini muri eZimbabwe. Mama ndadzoka zvakare kwamuri toda tichipa hedu vamwe mukana wekutaura asi tisatabva kwamuri ndanga ndichida kunzwisisa kuti muri kuti pamunenge marara paya mainzwa chinhu chinofamba unge gonzo here kana kuti maitonzwa kuti igonzo? Ini cheiuya chifamba chijamba panasati munzwisise vana vachitochema vadiki chaivo nomana dzesai but kuchema kwauka kwatorodza kuti vatotsikwa nechinhu ichocho wobva waringoti gonzo andidya achovha chafamba cho tatisa pachinodzoka chechidzoka da kuteerera kuti vanhu vaya vachasi varara here totsika chi pamusoro pemagumbezi tofuma vana vese vari kumachi varohwa nemakonzo makumbo. Senguva dzese muri eZimbabwe tinoti patinounza nhau dzakadai so tinokumbira vana sekuru vana mbuya madzibaba vese vakasiyana vanobatsira mhuri yatambura iri kuda ruyamuro rwenyu vanzwise kuti chii honai musha wavadongo musha apachisina achiri kugara pano vanhu vakutiza vachanzwise zviri kuitika. Inini mubvunzo wangu wangoro kuti hongu vana togona kufungira kuti vana vanogona kunge varumwa nemakonzo anditi imimi semunhu mukuru pazvinoitika mataura kuti makadyiwa maoko nemakumbo pazvinenge zvichiitika munenge muchinzwa here kuti apa mukutorumiwa? Handitozvinzwi kozi nendatorara kutorara hope zvotoenda handatokure nehope dzose. Soko chandingade kuti munge muchinzwisisa ka inini I remember tiri kuprimary kune vana vaiuya kuchikoro vakatodyiwa tsoka nemakonzo asi mubvunzo wedu manje wawo kuti kana riri gonzo rakaita izvozvi sei riri kutaimira zvitunha
1 munhu atofa runoruma handiti vanhu 2 vese vodyiwa vanhu vanenge vakaputirwa futi kawo pakaipa nekuti munhu haungazotadze kunzwa kuti apa ndakutorumiwa nemaziviro andinoita munhu mukuru chaiye pakangoitika kamovement unozvinzwa asi apa pekuti unosvika pakurumiwa ganda kusvika pakudaro plus kudyiwa kwemwana face tine urombo muri yezimbabwe hatikwanise kukuratidzai mapictures ekudyiwa kwakaitwa mwana nekuda kweeji yake mutemo wepaindaneti hautibvumidze kunge tichiburitsa vana zera irori. Naizvozvo hatisi kukwanisa kukupai mufananidzo, asi kudyiwa kwacho hakusi kwemakonzo. Uyezve soko kana muchiteerera mama vataura kuti vanonzwa movement pamusoro kuratidza chinhu chiri kufamba handiti iyo nyange vachifungidzira kuti gonzo, but gonzo rinotaimira kukotsera kwevanhu. Ndo paari kutangira nhau yedu ipapo, kusanzwisisika kwekondisheni iyoyi. Yiko muli eZimbabwe phela sikwazi ukuthi silaba abantu abaningi abancedisayo. Yebo singaba lalaba abazaqalisa ukuthi hayi ngokwamanga hayi akukho, kodwa phela thina sikhona emuzini wakhona. Njalo nje ukubuya kwethu kayisikho ukuthi sibuye sodwa, kodwa abanikazi bakhona labo sebesibizile bathi alike nilibuye lisibonele ukuthi kanti yini kuhamba njani lapha. Nxa kulabantu abancedisayo abazizwayo siyakwazi ukuthi kulabo madzi baba phela abechechi, kulabo khulu, kulabo gogo, yiyo phela indaba ekhona. Umntwana ufile engela 30 minutes wavuka sedliwe ilihlo lonke laphezulu kwesiphongo lapha. Yebo njengabantu bebecabanga ngani ukuthi kungabe kuligundwane, kodwa hayi igundwane elinjalo alikho. Umntwana ubevaliwe ladla, kanti igundwane seliswele yini ukudla emzini, kumbe imiganu kakusela yini, kumbe ezinye izinto. Kodwa hayi even labantu sithola ukuthi even labantu abaphilayo liyadla. Umama uyakhuluma ukuthi yena ezandleni sibili ulunyiwe uyadliwa, lenyaweni ke wadliwa. Njalo nje kulomunye ubaba wabo omkhulu uthe ebhubha laye kathatha ngesikhathi wadliwa. Njalo nje singazi ukuthi lelo gundwane igundwane mhlobo bani. Alright mama machara uthi mune vamwe vana vakawanda, dambudziko iroro kune vana venyu ratanga kuitikira pane mwana uyere, kana kuti vamwewo vanotombodyiwa o vanombosangana nematambudziko even kamurwariro kacho? Ava vana vandai vandotaura kuti vakadyiwa vana vatete vangu vandaitogara navo vachienda chikoro, itori 4 vana vacho. Kuna anoti Noma, kozoti anonzi Shepherd, kozoti anonzi Omega, kozoti anonzi Zaya. Saka Zaya mwana watete wangu firstborn ndaitogara nawo pachiti vanhu ndo vaivaraidza ati mwana wangu angari mashu akafa, ndo vaimuoredza, ndo vanhu vaikwanisa kutose kuwirirana naye. Vanga singatombode vamwe vaisi vana aingoda kutamba nevanhu yochi pari pedyo. Oreti uyu mwana ndo wenyu wekutanga? Ndiye chete wekutanga. Inini ndinonzi Anatolia Mungwariri, ndiri mwana wepano, ndine last born. Mimi ndime wepano. Imbotanga ematudza edu manzwira makaita chitiko ichochi, makashedzwa sei sezvo musiri kugara pano, makauya mukaona zvinhu zvakadii, tambonzwa kuti makambobatsira futi mwana amborwara. Tingade kuti munyatsotipa more light about the whole issue. Nini ndakafonerwa nababa vemwana kumapast 6 achiti tete mwana ari kurwara, maudzwa here? Ndikati handina kuudzwa kuti mwana ari kurwara. Saka ndakazomutiva wechienda, sinzi wagara roda kuenda kupi kumba kwachona mangwana anongosiri kubasa. Ndobva auya mbazondifonera kuma 9 zvanzi tete mwana ari kurakidza kuti haana simba, hana pawa, asi anzi ambotamba ari kurutsa nekuchaya. Ndikati imbomukwiza ichi bute, saka iva bute vanga vasina. Ndobva vaendati kwamwe vanoshandira hapana here? Ndikati varikwe koko vanoshandira, endai. Ndobva vaenda. Sapa vakaenda kwamadzimai kona vati vaende, vakasvika vanga varara. Ndobva vazoenda kwamadzibaba kwavakazoenda, kanzi manonokera mwana atoshaya. Saka ndazouya ndakamukira makuseni esandi, ndakazosvika ndapinda mumba, ndakasofugura mwana. Ini pandakaona pakadyiwa mwana apa ndakafunga kuti kurudza. Ndakati ko vanhu vabva vashaya kubvisawo marutsi here? Zvikanzi aiwa nevanhu nyatsotarisisai muone kuti chii. Ndopandakapusha metresi bva ndaona kuti kudyiwa. Zvikane vanhu tazviona, asi takamira kuti muuye musozviona weimene. Right, imimi ndimi vepano pamba.
Asi tine imwe nhau yatakanzwa tisati tauya pano kuzotaura nemi kuti pamba pano pagara pane maproblems hazvina kutanga yezvine izvizvi panzi penga pasingagarike chii changa chiitika pamusha penyu? Waigona kuti pamwe muri tori mumba makagara waigona kunzwa mamufimenti asinganzwisisike kana kuraswa kwechikafu kwehupfu ndiri panapa zvangu kwandiri direct ndo zvimwe zvakaita kuti nditame ndobva ndabva panapa. Kuraswa kwehupfu kwakaita sei? Kwekuti hupfu hwakavharwa mupoto inotovharwa yealuminium yaitovhurwa yotoraswa mumba, maplates achitopwanywa, masofa zvichidyiwa. Saka ndakatoti ndikagarawo here zvinhu zvangu zvichiparara svika apa dzendibve. Masofa aidyiwa sei? Aidyiwa nemakonzo kubvarurwa achibviswa zviri mukati zvichiburiswa panze. Kana ari makonzo maitadza nei kutengawo mishonga yemakonzo kuti takaisa saa tatosira vanapo ise kuti vanga singadyi mushonga wacho. Ndingade kutaunge ndiri kukudzvanyirirai asi ndinoona unge pane chokwadi chamusiri kuda kutitaurira ari matarisiro angu. Matauro amuri kutiita hongu ari correct asi ndinovimba pane zvimwe zvamusiri kuda kutiudza nekuti patazoya panapa tenge tatowana more information yekunzi pane mushandi akamboita problem, pane zvakati zvakasiyana siyana zvaiitika pano zvisiri zvoudyiwa kwemasofa enyu chete. Ndote toda kuti muri eZimbabwe kana vakuda kukubatsirai vauye vachiziva kuti okay, dambudziko rakamira rakadai. Zvese maminimini aimboitika panapa ndo ataida kuti mutitsanangurire. Mukomana aigara panapa ainzi Sani ndiye ainwirwa maheu mumba makarara ekubasa kwavaienda asati ashaya. Vaishanda kunonzi kwaMaroko. Saka paaiisa chikafu chake mumba chokuendesa kubasa kupurasi aimuka chakadyiwa chese, maheu akanwiwa. Aidya ndiani? Hapana aiziva kuti aidya ndiani asi iye aigara ega panapa. Imba inenge yakakiwa? Yakavharwa dho. Asi maheu acho anenge akaiswa muchigubhu here chekuti chinovharika chozoonekwa chavhurika kana kuti chaboka? Chaiswa chaitovhurwa chotodirwa makapa avada kunoshandisira ivo kupurasi ndo aitonwirwa. Iye zvino musha waadongo imi makatiza ava mwere dzamamasiyawo futi dzabva saka musha wakuparara here? Inini hangu pachangu ndinoenda kutotya kuti vana vacho ndiri kubasa vana vacho uyu musikana amai vemwana uyu akatombopenga saka pakanhama yemwana wake akanga da kuti akatodzokora kurasika njeri saka taona kuti hazvikaite titelosi zvinhu tu kuti mwana naamai tikati zvina ndivatore vaendawo kubasa ndiende navo kubasa kwandoshanda tinogara navo. Asi sezvamataura kuti imi muchigara panapa ndopaitika kuraswa kwehupfu, kudyiwa masofa, uku kwamuri kugara hazvina kuteera here? Uku hakuna problem. Zvingoitika panapa? Uku hakuna problem. Alright. Dambudziko ramuri kutaura here takambosangana nedambudziko rakadaro kunzvimbo yeKwekwe. Vanasikana makawanda here muri pano? Isusu mabedu takaberekwa titu, mumwe wangu akashaya, inini ndini ndasara. Nekuti sei ndabvunza kudaro, kwatakaenda kuKwekwe vanasikana zvakare vaikomplaina nenhau yekurota vaine varume vachiitwa vakadzi nezvinhu zvavasingaoni. Dambudziko iri ranamumbosanganawo naro here mimi? Inini ndakasangana naro. Ezvine zvakatozomira hazvo nenhau yematare atakuita asi kumashure kwesoko ndizvo zvaiitika. Zvinoreva izvo kuti mumusha mune urombwa, munobvumirana neni? Ipapo ndopabvuma. Asi imimi sezvo mati makuita zvematare mukufamba hamunamboedza here kumbotsvagiridza kana kuti kumbonzwawo kuti chii chinogona kunge chichiitika pamusha penyu? Tichitaurirwa taenda kwaMureva painzi baba vange ndovanga vakabata zvinhu zvavo izvi zviri zvekusimbisa kubasa kuti vaitewo chiremera saka zvinhu zvakazopanduka. Saka hazvina kuzogadzirwa zvakanaka. Ivo vari mupenyu vakatomboda kuzvibvisa nemapostori anga ari kumba kwemurora wangu ndobva zvapatadza kungoita zvakanaka bva zvangotadza kubvisika asi vanga vatosaina mapepa kutoti
ndoda kuti mutibatsirewo mutibvisirewo. Okay, kuti ivo vanga kudyiwa chubhu, vanga vane catheter, saka chubhu yavo yanga kufuma yakarumwa yakadyiwa. Saka vanhu vamboedza kubatsira vakawanda sei? Ndichiuya nevanhu vanouya vachitibatsira pane 5. But hapana change. Hapana change. Kunzima muli eZimbabwe. Themba liyazwela yindaba esilayo lapha, nangu lo ngumntwana walapha phela uthi yena la esowasithutha wayohlala kwenye indawo ngendaba yokuthi lapha emzini akusahlaleki. Bathi phela emuva ngale kulezinye izenzakala ade zisenzakala lapha ukuthi uyathola impuphu ivaliwe iphonga ukukhitshwa ilahlalahlwe, njalo nje kulomfana kade ehlala lapha egcina phela emuzini uyabe lele phela elungise phela amahe wakhe ngabe efakwe esigubhini elungise lokudla kokuthi kusasa phela beyokudla besemasimini, kodwa ukhanya phela ubesithi evuka ethola amahe wonke echithiwe enathiwe. I mean kungayisikho ukuthi kuchithekile kumbe isigubhu silunyiwe ligundwani, kodwa kuvuliwe, ukhanya ukuthi sivuliwe isigubhu kwathelwe emankomitshini kwanathwa, kodwa ukuthi onathayo mbani asazi. Njalo nje bekhuluma ukuthi yena even amasofa ekhona emzini abekhitshwa phela amastafu lawana, izinto ezingazwisisekiyo besizwa izisindo zokuthi kulabantu abahambayo, kodwa ukuthi bebekwazi ukuthi abantu laba abahambayo bavela ngaphi, bayenzani, bafunani, hayi uthi kakwazi. Njalo nje uthi ubaba wabo umkhulu ade lapha kuthiwa ekuhambeni kwakhe bake bezwa ngani kuthiwa yena wakwabamba ezama ukuthi phela aqinise umuzi, kodwa izinto leziyana kuthi ukuthi yize zasuka zahamba ngenye indlela. Yena ukubhubha kwakhe ubhubhe phela ubesele catheter lapha sefakiwe esiswini, kodwa ubhubhe esedliwa njengokudliwa okwenziwa abanye abantu, kuthi ukuthi udubo lolaluqalanga namhlanje njengomntwana lo udubo luqale kudala, kodwa phela bona bazamile ukuthi bacinge abancedisayo, bake bazama ukhulumile umntwana uthi bacinga abantu sebefika kubo 5 bezama ukuthi balungise, kodwa akula lutho lutshintshayo. Njalo nje lakhonokho ukuthi abantwana besifazane bayakwanisa ukuphupha bengani bayahlangana lamadoda abangazi ukuthi avela ngaphi. So muli eZimbabwe yikho phela simile lapha sibili ukuthi hayi nxa kulalaba ababonayo abazwayo abazwisisayo likhululeke phela ukusibamba thina njenge Drewmas media sincedise imuli leyi, ngoba liyakwazi ukuthi kayisonto elule ukuthi ungabona abantu nxa beke bakuvala sebeze bephuma phambi kwecamera bekhuluma udubo lwabo, ke sokusithi ukuthi izinto kazisamanga kuhle. Asisema taura tiri kuita isusu Drewmas media tinotendera nzvimbo dzakasiyana-siyana tichinzwa maproblems, ndo patinozoafananidza kuti dambudziko ratakamboona kwakati reriya apa rinenge rakafanana neiri, ratakamboona kwakati reriya rakafanana neiri. Kazhinji kacho kana baba venyu vanga vakabata-bata, but mhepo iyi kana ichiri kungotenderera, hamufunge here kuti pane mumwe wenyu mupenyu anogona kunge akasiyirwa zvinhu izvi nemushakabvu? Ipapo hangu tinotozvifungira kuti pakurarama pakugara kwedu paukama kune munhu anenge atosarawo achiitawo zvari kuita, nekuti dai baba pawakafa dai zvinhu izvi zvakazororawo. Nokuti tinozviziva mudzimhuri dzakasiyana-siyana kuna vamwana anogona kuda kutanga kutyisa stereki zvokuti hapana kana anomusvikira. Ndiri ipapo ndichida kubvunza kuti imimi pavana vese vababa muri vangani, uye mukuedza kugadzirisa zvinhu izvi muri kumbobatana here kugara pasi semhuri kuti muone kuti dambudziko ringagadzirwa sei? Susumba medu takaberekwa tiri 7. Pa7 5 vakafa, ndasara inini nesecond born, ini ndiri last born. Saka second born mufundisi, saka kuti uvataurire kuti ngatifambe tiende kumapostori chechi kwavo havatenderwi, kuti tivatande kung'anga uchechi kwavo havatenderwi, kuti ndizvifambirewo ndigadzirisewo handina mari yekugadzirisa. Kuivo samufundisi havagone kuuya kuzoita munamato pamba pavo pakagadzikana? Vanototi namatai, but kunamata kwachona tane makuru. Vanotuma vanhu kunamata here kuti vanofanira kunge vachivanamatira? Pavakabva pakati namatai zvine simba kuti tikunde.
Mufundisi dai tanga takwanisa kusangana nemi taitaura nemi tichinzwawo zvakare kuti muri kuti kudii nemusha wakuita dongo uyu. Imi munonamata muri kuti munhu wese anamate. Musha woparara here kana kuti imimi ndimi kamakapiwa masimba nanyadenga ekunge muchiyamura muri. Ameno mashoko enyu ekupedzisira mungade kutitaurira pamusoro pedambudziko ramuinaro? Dambudziko totokumbira kunyika yeZimbabwe kuti tibatsirwe nekuti hazvina kumbomira mushe uyu mwana afoyo kuti tizotora iye yuyu awe mumwana wemukwasha kamuzukuru kakataka futi kurwara nekuchaya takatoti chitokwira tese uye naye futi kuno kubasa kwandinaye mwana wefirst born akatakatobva naye panapa achitorutsa futi nekuchaya tikatenda takaramba tiri kunoku achiziva kuti tinoona kufa futi tiri pano katibve tiende kubasa pana takura mwana ame achobva pasara. Saka ndinavo vese vana ivava. Ava vamwe vana vamataura ava 5 vakafa muchigara pano here? Ufiro yavo yenge yakamira sei? Munhu aingorwara zvisinganzwisisike ene zvine mazuva ano inongosvikonzi AIDS. Saka AIDS yachona kune makutomwa mapirizi zvekuma 40 years 50 makore akawanda but AIDS yepanopamba panapa munhu ararame. AIDS iriko munhu unoraporwa nechirwere cheAIDS but munhu kana ngaamwe mapirizi. Baba vemusekuru wemwana uyu chainzi chirwere AIDS ini handahomboonazvo. First born yainzi futi chirwere AIDS handahomboonazvo. Mukomana George ainzi futi AIDS handakona kadhi rakanyorwa kunzi HIV positive. Saka semunhu vanhu vanoona kutaura sevanhu venyika vanoona kutaura kuti munhu ane AIDS. Zvakafanira vheri pandiri panapa ndakatombotaura kuti ndine AIDS but ndoteswa ndega ndiri negative. Nekuti ndakamboenda kubhawa. Kuenda kwandaita kubhawa inini pakuzonzi ndine AIDS. Ndaitoenda nekuda kwesituation kuti munenge musikagariki. Hamusi kurarika. Vana vamabhesi remubhedha vanga vatorimisa nemadziro vakurara pametress. Nekuda kwemakonzo kuti pasi pemubhedha pesapo paitwa noise kuti avarare. Unongochitadza kutoraramba macho zvitorana ndenhangu unomwangu hwavo ndodzoka kwaedza. Asi vamwe vacho vakafa vaingonzi AIDS. Yainzi iri kubva kupi kune mapartners avo here kana kuti kumwe kwavanenge vari? Kuti AIDS inenge ichiti iye ndiye murwere but vakadzi vavo vatoriko vatano havana AIDS. Vakasiya mhuri here vana? Mukomana mukuru akasiya vana 3, mukomana 1 vasikana 2. Mumwe mukomana akasiya futi vana 3 mudiki George, vakomana 2 nemusikana 1. Koita baba vauya nemwana akafa vakasiya vasikana 2. Koita dhasa akafa dzimba dzake ndakatanga kufa akafa nenhumbi yematwins. Kune mukomana akafa ichwatsoka last time. Sekuona kwamuri kuita kamhuri yeZimbabwe aya ndio anonzi mahabros mwana ati mahingi muchishona kahabros. Ndofunga michero iyi ndio imwe yakabva mhiri kwemakungwa hazviko kuchishona saka vamwe vanongoti tiri kudya mahabros mahingi. Ndofunga muri kuaona kuzara kwaakaita pasi shiri ndo dzaakudya. Vana vepano vakati izvi hatichazvikwanisa. Usiriwo chete muchero uri pano pambaka panotone michero. Ndofunga mukatarisa zvakare padyo nemuhabros ipapo ayo maavo iwaya ndofunga ndichatoya hangu nechikochikari ndoatuta haachisina ari kudya. Zvinhu zvasiyiwa zvese izvi nekuda kwekuti vanhu havachagutsikane nekuti kochii, what's hitting us from which angle? Themba liyabona lapha lezithelo phela kulo avocado osuzele wabeletha waze wasindelwa kodwa phela akula ngitsho umuntu oswe ubamba abantu bonke sebesaba labo makhelwane singazi ukuthi lamasela yini siyesaba ukuthi abuye ukuzotshontsha lapha ngoba phela akusadleke. Lingakhangela khathesi amahabros lawa abantwana abancane siyazi phela phansi singasoke sizuze lutho but lapha phansi kugcwele amahabros. Akula ngitsho abantwana abancane abasebuya lapha ngitsho abamakhelwane ukuthi babuye ukuzokudla. Hayi ndokuzwa isoko muchidya zvese asi nhasi uno hamuna kumbomhanyira mumiti ndikati kosoko iya soko iya haichamhanye kochii chaakuitika? Abawani mhuri yeZimbabwe lingabona la mavakoncube sesiyesaba ukuthi sike sibambe sidle kunzima.
Hongu tingatotaura hedu tichiseka asi zviri pano hazvisekese. Ndofunga muri kuona henyu ya zvinorwadza. Iye panenge pavakwa musha vanhu vanenge vane tariro yekuti mhuri yangu ichazodya izvi yozodai asi manzwa kuti baba vanga vabata-batawo futi saka mhuri yacho inongoda kuzovaka yacho panenge pasisina. Muzi susifa singazi phela sakwazi ukuthi kudala kwethu abantu khathesi noma even khathesi so abantu ngezi ukuthi kuthiwa umfana lo ubaba sebhubhile abantu bengalwelana ukufakana izingqamo ukuthi balwelana ukuthi yithe sihlala khona phela lapha yime ngachiyela umuzi imumfana omkhulu kodwa khathesi bonke akula ngitsho ofuna ukuhlala lapha ngendaba yokuthi sebesaba njalo nje lokuthi ubaba kuthiwa wayebambile singazi ukuthi liqiniso yini kumbe kula kuchiyayo yini kulo wamchilayo yini lathi silembuzo eminingi khonapho. Mina sitarangu ndinitwa Jeni Chipupi. Uyu muzukuru mwana wemwana wedu. Istanti takararo kwakaedza kwakauya muzukuru anonzi Romi achiti gogo uyai muone zviri kupi zviri kumba uku. Ndati kuneiko zvikanzi uyai muone mwana wavhale ashaya ndokuya kwatakaita pano tisvika pano takangosvikonziwo pindai mumba umutite muone ndokupindawo mumba tikaona zvichokwadi mwana akadyiwa ziso reseri chese ichi chakadyiwa. Asi imimi sevanhu vechikuru vanogara munzvimbo mofungidza chii chiri kuitika muno musha? Hatingazivi hedu kuti chii chakamboitika pane mwana uyu. Ini ndonzi Sinikiwe Chinogurei. Ini kune mwana kwandiri. Saka mwana ini ndakambopfuro zvangu ndakaona mwana achirutsa ndikamuti ko iwe wateseko mwana. Zvikanzi wa mama anofunga ndikatasawo mupa porridge kudhara here zvikanzi aiwa. Ndatomupa mama ndikati anofunga ichi iporridge. Nofunga mwana akatorutsa nguva iyo atoregedza amisa pasi. Kutamba ndikati saka mwana uyu asi kurwara kari kutotamba zvake pamwe watese wakurumbidza kumpa chi wakurumbidza kumpa mukaka wabva kumpa porridge. Pandatosiwo zvakadaro. Saka tarara kunze kwakunochena. Nditozonzwa Rume yawo yakuchitoti ambuya mwana atese mwana afa. Ndikati iwe mwana afa nei munhu wandatoona anga achitamba mwana uyu. Mukoti chokwadi here akuti afikanzi yafa. Saka isusu takauya kwachena kudaro. Ndikoona pane vanhu vanga varipa. Zvikanzi patati nematambudziko zvikanzi waonekwa. Asi pindei munoona chi zviri mumba ndikati kundingendonoona mwana afa naye. Zvikanzi aiwa ende munoona. Ndopandakapindo nemuzukuru awe panapa futi. Saka vandasviko kudubura kudai ndione mwana akadyiwa chese kusvika kuziso kweso. Patangobudo. Ndizvo zvakangotishamisa kuti mwana anodyiwa vandangosiwo zvakadaro. Ndonzi Notando Award. Ndiri muroro wemuno musha ndindaigara nawo mama Valley. Ndini ndakaona kufa kwese kwakaita mwana ndakavaperekedza kwamadzibaba. Tikadzoka ndikagara nawo kubva kuma2 kusvika kuma4 ndikazobudawo kunze kwachena nekuti ndine kamucheche. Zvakazondishamiso ndichidzoka ndichisvika vachinditi makoti vhurawo nemwana adyiwa. Asi tanga takatogara tese mwana anga akatobatwa nababa wake. Ndakatozoshamiswa kuti ko mwana adyiwa nguvai kuda pamwe aidyiwa akabatwa nababa wake tisingaoni. Zvakatondishamisawo ini nekuti takabuda kunze kwacho chena. Twasenile Matenga. Indakasvikirwa kumba chinzi mwana wavhalali ashaya. Saka ndakazosvika hangu vanhu vakanga vakana kudhara. Pandakapinda mumba ndakasvofugunura mwana. Ndikaona mwana anga akadyiwa paziso pana. Asi ndinda kutopinda naye mugomba. Chinomisa mugomba. Vanhu vachiti fuguna kuti mwana akara zvakanaka here. Pandakafuguna ndakaona kuti raundi yanga iripo. Ndochito zvakaitika izvozvo. Haana kuzenga adyiwa futi. Anga asina kuzenga adyiwa futi. Asi sevechikuru kudai munofungidza chii chinogona kunge chakaitika? Zvinotinetsei kuti unyatsokuziva kuti chii zvotinetsei zvoda munhu anenge achigara pano anziva kuti mame chii chakaitika boisa azomwana mwana adyiwa. Okay, ko imimi musati makambosanganawo nechiitiko chakadaro? Haina sati ndambosangana nacho ndokutanga kutochionawo pana. Ini ndinoitwa Mupamombi chiri chizvarwa chomuno Mabesa tisana besa vacho ndogara pasera apa. Saka ambuya vakandishedza vachitaura kuti uya muone mwana kunogwadi
washaya ndobva tauyawo si muzukuru akanga ashaya ndokubva vatiti tarisai muone zvakaita mwana ndobva wafudugura ndobva ndaona mwana akadyiwa zisiri saka ndakabvunza kuti chii ambuya vakati hatisi kukwanisa kuziva kuti chii ndo zvimwe zvacho zvatikaonawo izvo. Asi imimi semugari wemunzvimbo ino mune zvamunofungidzira here zvinogona kunge zvakaitika kumwana? Zvinhu zviri kungotishungurudzawo nanhasi hatisati taziva kuti chingava chiri chii. Inoti chizvariro chedu hatisati tamboona izvozvo zvokuti munhu anoti akafa obva adyiwa semudhei irororo achiri mupenyu asati avigwa. Saka zvinhu zviri kungotinetsawo kuti chingava chiri chii munzvimbo ineyi. Dhoremba iyi veve riri panapa rakatarisa uku. Takazorichinja pakauya ana Tsikamutanda. Vauya nehanzvadzi yangu first born third born. Saka vakauya ndibvanzi pamusuwo apa pane zvakachererwa. Baba mbva vati manje ndinoda kutokuratidza kuti ndine mapowers apana chamunowana pacherwa gomba. Vavazonzi chicherei kudho ugo rekubhedhuru. Ndo pakacherwa gomba rakakura 1 mita. Ndobva pabatwa bhodhoro redovi rinopwanyika. Akatochekwa rwoko asi mubhodhoro mune mvura yaibhoila. Kunge mvura inobhoila mumota, mvura yemumota iyi ndio mabhoila aita mvura iri pasi ichibhoila. Saka ndo zvakaita kuti musiwo wedho tiuchinje tiuise apa. Saka vaiti vane mapowers ndiani? Ndivo baba venyu, baba muridzi wemusha? Ndi baba. Saka patakachinjawo dhoo takuisa apa taitirawo kuti hatichauyione kudhoo kwakagadzirwa kwekuyeko. Nenguva upiwa wotsanangurowo kumasowe wochinja dhoo. Saka taiedzawo kuti udai hapana chaibuda. Oreti baba pavaibatsirwa ipapo vanga vakurwara here kana kuti vanga vachiri fiti? Pavanga kubatsirwa vanga vakurwara. Vaiva kurohwa. Asi ndo pavaingotaura ndine mapowers. Vakanga vakurohwa vaiti vakagara apa kunotaura kuti ningi kumakuvo kwari kuya kunokumba. Kunyanya baba vemwana ane mwana afo ainzi Dennis. Saka aiuya kuzovarwisa. Aitosouya osikovarwisa. Obva tonzi Deni ashedza vamwe sevakuuya vabva takakutorohwa. Zvichibuda pachino ndiwo angauraya vana vavo. Zvinoreva kudaro ndakurohwa nemunhu waunenge usina kuuraya. Kutaura chokwadi mhuri yeZimbabwe iye zvino mukanyatsotarisa ndebvu dzangu makuona dzimwe dzakutanga kuita white. Hakusi kuti kukura asi matambudziko atiri kusangana nawo each and every day. Hamuri kusangana nawo kupi? Kumhuri kwenyu here kana? Aiwa zvakatakaimba kuti nhamo dzenyika. Nhamo dzenyika mwana mutamburira nyika haungadzikwanisi haungadzikuriri. Zvichokwadi zvinorwadza. Munoona nguva dzese ndinogona kuzviisa inini musituation yezvinenge zvichiitika kuti nhai Mwari chii. Kana madzibaba Bond vaitaura chokwadi kuti tsvimbo yangu indasimudza varoyi vese vakuparara. Kana chiri chokwadi aiwa sando dzenyu madzibaba nekuti inini semuZimbabweni semunhu weganda dema anditi ndinobhilivha zveuroyi. Asi vanhu vakawanda vanoti hazviko. Ndosaka Zimbabwe musingabudirire, ndosaka muchisarira mumashure nekuti munongofunga zveuroyi. But ndo maproblems gari kusanganikwa nawo nevanhu. Ndakutotadza nekutaura kwese. Hai, mhuri yeZimbabwe kunzima kakhulu. Hai, siyakwazi ukuthi abaningi lizokhuluma elikuthandayo, abanye imicabanga yenye yebo akuyaliswa. Siyakwazi ukuthi kukhona endabeni ezinja kumelanga sonke sivumelane, singavumelana sonke akuthi ukuthi asisobantu sonke. Indaba ekhona mhuri yeZimbabwe yiyo phela yona leyo eyomntwana ofileyo
wavuka edliwe konke lapho kufika lapha lelihlo ladliwa asazi ukuthi yikwini okudlayo kodwa hayi asazi ukuthi lakini liyakuthola yini kukhona yini kini ngoba abanye abantu singabona ngani into elula kumbe into yokudlala engxenye ngakini kukhona selukujayile kodwa ngapha isenzakalo esingakaze sisibone lathi njenge Drewmas Media ikho sizile lapho ukuthi siza ukuthi kuhamba njani kodwa phela labo abancedisayo ikho sibili ukuthi sizokhala ngani sikhale lemuli leyo ukuthi khona labo abazithi abancedisayo labo abamile abathi bonke bayakwanisa phela nani phela udubo solumile osolufuna ukuthi lina lincedise muli eZimbabwe hayi siyakwazi ukuthi sizobambana sizocela ukuthi lonke lime lincedise imuli lesibona ukuthi kuvele ngapi dai mthukudza achiri Vapenyu ayimba kuti darirai muri yapera tikutaura vana 7 kwasara 2 but pa2 pacho hapana kubatana kuti ngatichiitai chinhu chimwe chete zvotipa mibvunzo kudarika mhinduro chi muli eZimbabwe yophela lathi indaba esihlukuluzayo khonapho ukuthi ukhulumile usisi wathi besingabantwana abangu7 kodwa kade sesisele si2 abangu2 bakhona 1 ngumfundisi uthi yena hayi kayenza izinto lezi omunye laye nguye phela elimbone emelapha sezama ukugijima eyenza kwesintu nguye phela oke wancedisa umntwana omncane ngesikhathi egula uthe uke wampha phela igwayilelana lesintu ukuthi akahlikihle kwabangcono kodwa kade sikusuke kwaba isikhathi sabasincane ukuthi yena afike kodwa ufike izokwenzakele so ukuthi bona babambane balungisise into ekhona lapha lo uthi hayi mina ngowe church angenzi khonokho kodwa phela khangelani ukuthi umuzi kawusela lutho abantwana bayafa abantu bayabhubha nxa kuyikuthi ngumuntu kaNkulunkulu ngumuntu othunywe nguNkulunkulu angeke phela wena uzoncedisa abanye abantu abaphandle ngale izinto zabo zisenza wena phela ngini kusiba lodubo olunje nxa ungumuntu wenkosi sibili lokubambana kukhona phela ezimulini ukuthi njengoba liselingu2 kumele phela libambane lihlale phansi libone ukuthi udubo lolu luvela ngapi mwana afa i-AIDS afa i-AIDS afa i-AIDS iyo AIDS yakagadzirwa one family munoona zvinoitika kazhinji kacho izvo dambudziko irori rekunzi AIDS harina kutangira pano misha yakawanda yakavharwa nekuda kweAIDS vamwe vanongonzi makensa plus kana munhu akurwara munhu anenge asawa nechikafu chakanaka saka masymptoms eAIDS aya anenge akuita sei futi akuonekwa naizvozvo muri eZimbabwe tiri kukumbira kuti munge muchibatsira mhuri pamba pano pasavharwe muli eZimbabwe njalo nje kuthiwa abanye laba bafe bephiwe umkhuhlane abangayaziyo kusithwa i-AIDS bonke abantwana 5 besithwa i-AIDS yangikhona esibhedlela ungahamba kayitholakali kodwa kuthiwa i-AIDS singazi ukuthi yona iyabe ngumhlobo bani yikho phela kwezinye izikhathi sikhuluma ngominye imkhuhlane yokuthi umuntu yakwanisa ukuhamba esibhedlela kumbe uthwe ule cancer uhambe kayitholakali kayebanjwa kayilapheki kodwa ngesikhathi sokulethi seliza discover ukuthi hayi kungani kulezi zinto ezisenzakala kumbe yisintu kodwa izinto kuyakumele sizilungisise phela kunga isikhathi singakadluli phela nanko ke abantu bayafa abantu sebeshiya umuzi abantu bayabhubha ndinovimba mufundisi vachabatana nehanzvadzi yavo vagadzisi vakatishedza seDrewmas Media tinouya kuzobatsira mhuri tinovaigira vanachomaku vangu kuti vabatsire asi kana mufundisi vasiri kuda kuti pano pagadzirwe takuisa kama question mark nekuti vakawanda vanhu vavafundisi vatoziva vafundisi makawanda tokuzivai munowanda neshoko raMwari soko tingataurise asi khonokho liqiniso muli eZimbabwe ukuthi thina ayisikho ukuthi okwethu ukuthi sibuye labantu besintu kumbe labantu bespostori liyakwazi ukuthi ku Drewmas Media siyaphumisa abanye vanoda kana vakati vanoda vechipostori tinoya nawo vechivanhu tinoya nawo asi kana vasingade kubatsirwa tinoramba tiine mibvunzo senguva dzese tinokurudzirai muri eZimbabwe kusubscribe kuDrewmas Media taking you to another level ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa chiramba chikuunzirai update kana vari vabvuma kuti tinge tichiendera mberi nekuvaunzira vanhu vanovabatsira tokuudzai kuti imba iya vadzokera vakugara mudzimba zvavanakira Drewmas Media nxa sesiqalisile phela sesibuyile phela
emuzini kasoke sishiyele khonapho nxa bona sebesivumela ukuthi sizobancedisa lathi sizacinga ngayo le indlela esingayikwanisa ukuthi sibacingele abantu abangabancedisa bese sizolinika ama-updates ukuthi namhla kuhambe sokuphelile yini amagundwane sefile yini singazi njalo soko shumba yakudzowa shumba yakudzowa ngationanei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.